Right. Ndakamira pana pana ndiridomboudza ndazoenda live. Vangachiti yeye unoenda live nguvai. Right. Ndaudza. Right. Kamanzi kari kurira background aka. Kamanzi kangu. So nditi cha. Uzandisandaje rozonoja. Right. Totsvaka chiko. Right. Mati kanotsi pukanga. Gambo morosa vanhu more. Uko kune imwe Facebook uko. Ndakafudigirwa pana munhu akandifudigira kune imwe Facebook iyo. Saka ndakabhaniwa kune imwe Facebook ndokunga ndakabhaniwa ndodwa ne 6 months chadzo ndakabhaniwa. Hamena zvaroita. Vavengi. Makava ndepi. But kune type dzavanhu dzavakadzi handisida kuti nditi varume ndichazokudza varume vazhinji havarori. Saka ndoda kuti ndingotaura vakadzi ndisepedze pilo yangu iyi ndo makala yangu mbedo fidzo Carlos nezipilo rangu urigadzikapa meno zvarechita zipilo rangu zibilo. Right. Class dzevanhu handiri kuda kutaura nezvavavo dzakati one day sokuna svika 8 but ndinongoisa 5. Right. Ndogona kuti ndoti munhu wacho type ndokudza isolution. Right. 90% yevanhu kadzi vasiri kuroorwa. Right. Havasi kuroorwa only because of respect. Iswe kana vari varume vekumusha kana vari varume vechitema chinhu chavanokoshesa pamarriage chikuru respect. Ndakasviba ndatsva nezuva kunokurupisa. Right. So handisi kutaura 90%. 90% handiri kutaura hai ndeye vanhu vanenge vachingo zverespect izvo ndezvimwe tozozvitaura later. Right. Kune mahabits andingati mahabits anoita hinda mukadzi kuti asaroorwa. Right. Zvina nditaure nezvemahabits evakadzi kwete kuti vakadzi type dzevakadzi. There's a difference. Kune mahabits evakadzi kwaya type dzevakadzi. Ndoshandoinyatso program yakaita sei mira ndidai so manzi iri kurira background kana ichikunyangadza I tell me that's my song inonzi Dangers of Offense. Saka don't worry about that song. Right. Habit yekutanga ndotanga nehabit here. Okay. Kune imwe behavior rakanditi mahabits anoita kuti munhu aite marriage yake inonoke kuuya. Right. Vanozoita late marriages aya ndokudza madangers late marriages. Late marriages kazhinji kachona danger iripo ndekuti kazhinji kacho anenge desperation. Waongotsvaka munhu ndingotsvaka munhu kuita naye mwana haachina love mukati late marriages mazhinji. Ndaya kuti munhu anoti zvondotochembera naye vedu nsina mwana saka chinenge chauya inyama. But kuti ndinyatsosvika pa late marriage pachona ndoda kutanga ndakuudza mahabits. Alright. Kune mageneral andakambotaura kuti at 2021 mukadzi anenge achiti I've got plenty of time and the world is on my feet. Ndakatsika kunyika 26-27 panenge pachakakomana achiudza I'm doing my career ndizida zvokuroorwa vana ndozoita ndane 5 years time. Paunozoti 33 manje wane mamwe mastandards
Muya akambokupfimba ari ku 26 akatoroora. Because usually squad inenge chikupfimba inenge chidadoroora munguva iyo. Right? Mahabits andiri kureva ndekudai so. Right. Ikanditi marriage is that topic ndikadenda tichiko. Ndoiti late marriages kachicha. Okay. Kune vanozviti ma perfect ladies, right? Munhu anenge achizviti perfect lady. Hazviroti ari perfect. But munhu wekuti ka ana dream man wake ari too high. Zvazokuti ka she's overvaluing herself. Zvazokuti anozviona ari too high. Zvazokuti ka type yemurume anenge achida ka iri higher than level rake without her knowing. Right? Kana kuti my expectations a dream man wake. Saka vanhu iva vane mistake yekuti wavanenge vachida wacho anenge asingavade. Ndiwo madangers aripo manje. Dream man anogona kunge aripo zveshuwa achida dream man wavo. Dream man wavo anoita own a big company and all that. But that dream man anenge asingamude manje. Saka dzimwe nguva vanoita kuzviwisira pamberi padream man wewe. Kana ari dream man zvakaya asina kunyanyotsiga. Orova hake zvinhu zvanorova. Pamosiyawo nhumbu yado vapo. But haamuroori. Right? Kana kuti iye munhu wavanenge vachida wachona anogona ngasiri type yayo. Ndiye vanoti I want a tall, a rich, caring, handsome man ane ndebvu dzakadai anogera achidini antoda munhu anonamata asinganwi doro achingadini anobva kuna Mwari. And exactly ivavo vanhu ivavo maqualities avataura vanhu 20 ivavo hawani kupa vanhu 2 iwe uri kumuda pamunhu 1. Maqualities andataura ipapa kuva tall, handsome and all that maqualities anowani kupa varume 15 asi uri kuda pamurume 1. Unogona mwana ari tall asachimwa doro, wana hamwi doro but anorova mukadzi, wana hagoni bonde. Saka ime ndiwo maperfect izvozvo manje izvozvo zvinoita kuti vanhu vadelay pesera vatozororwa kuma 39 40 42 years nekuti perfect man anozopesera azorealize kuti aiwa perfect man hako. Right? But vanhu vakadzi vanoti vakaona murume dzimwe nguva anenge ane indogara chiti unoziva wakanga watomuwana murume anodarika 60% yezvinhu zvaunoda. Wakanga wana murume ane maqualities anodarika 60% pamaboxes aunotika shamwari even 50 wana murume ari halfway zvaunoda une lucky. Sometimes you really need to consider your boxes with how many boxes is he ticking. Wotoita senge exam kuti okay I want 50 out of 100 so ari pa half. Don't rule out. Tine system yekuti sometimes munhu anokutirasa kadhimba kaonako ndogokupa njiva iri kubhururuka. Problem iyo ndekuti njiva yacho iyo haina munhu ari kuiona. Nyaya yekuti anzirasa kadhimba kako todi ndokupa dhimba ndokupa njiva ira iwe warasa kadhimba. Munhu wauri kufunga kuti kadhimba iyeyo uzodiscover kuti iwe wadoenda naye kumba waitonobika ukaisa matomatoes vanhu vakatoseva because njiva yazobhururuka usati waibata. Ndo zvinoitika. Saka dzimwe dzenguva unogona ngoune umwe murume wakateya wotorasa kadhimba kaunako wauri kudanana naye uyu wausinganyanyi kuda but wauri kupretenda zvakunge unoda but wakateya rimwe rorega kuzomhara ipapo kodovira uenda usina kumba. Taimbobata shiri kumusha wanga wasingarasi kashiri kadeki nekuti kwavea hombe dzaona hombe dzichibhuruka. Dzimwe nguva dzaidarika singambomhari pawaisa mudzuta wako mudzuta urimbo wataiteya nawo. Saka maperfect ladies iwaya ndo anopesera aitwa rejected. Then unozoona kuti mukadzakanaka mukadzane zvese mukadzakanaka but kosei asina murume. Problem yacho
vanopedzisira vakuda container kudarika content. Saka ndivaiva vanozoda munhu ane mamhasuru, munhu akadini, but content yezvembuye murume wachona iye haasi haipo. Vada body structure zvese zviri kunze, dzidzo and all that stuff. Saka vanopedzisira vadanana necontainer kudarika zviri mukati zvacho. Saka zvinombochovha zvinakidza kusvika pamunozoona kuti aizvo kweyavana mumarriage is not all about handsome, nokuti mumarriage munoda vanhu vanokwanisa kugara vese vachiti baby uri right ndiripo, kuita nyaya chakuita ngano, kutaura nyaya kumajokes. Ndopanozodiscover kuti aizvo Mr Perfect vandaida vaya vanoti kwindi vachibukera bhora richipera, chikafu vachidya chikafu, bedroom, mangwana kubasa, hembe dzangu dzakaenwa, sheti yangu ipingiripe. Vamwe vanhu mumarriage mamuri izvozvi, the last time yawanzwa voice romurwa wako anga achibvunza sheti kuti taya yangu iripi, atodzoka kubasa izvezvi makagara mese. Haana kana maswera sei unenge utoita lako kanzi maswera sei, hapana kana kumbonzi maswera sei. Munhu iyeye chakangoti sadza rangu riri pai, vana vavatera, kunodiwa chii kuchikoro. Hazvisiwo zvakaita marriage izvozvo. Makadanana necontainer. Container ndivaiva kuti kuchechi me makabatana maoko. Rita Musemburi ndiwe Belinda here, ndoziva Belinda Musemburi, right? Saka dzimwe nguva ndivaiva kuti pavanhu memakabatana maoko muchienda kuchechi vanhu vachiti wow what a couple, but mumba chaimo iri container. Wanza container manakiro akaita container, so ndikakuradza container iyi unoti ikabhodhoro kakanaka, but zviri mukati izvi zvinogona kunge zvisingatombonhuwirire, zvichingoriwo zvisina basa rese. Then wana chimwe chicontainer chakadai so chichitonhuwirira kudarika izvo ndambokuratidza. Saka choice inenge iri yemunhu kuti wodanana necontainer here kana kuti wodana neuyu, right? Saka solution yacho manje ndinoti inini accommodate murume anopossessa at least 50%, alowa scale ndowanzoti 70, but iyo zvandinayo 50% of the qualities you desire. Wakaona murume ane maqualities anototi 50% aunodesire, usamisa kure, ngaagarire padhuze, nokuti uchazoona kuti dzimwe nguva vamwe vanhu vese varutevera kumberi uko avatomborina maqualities ayo. Nopedzisira wadana necontainer ine 2% zvaunofarira, right? Number 2, mukadzi. Remember ndiri kutaura chii? Class yevakadzi vasingaroore. Number 2, mukadzi akanaka, beautiful lady. Ndarevesa a beautiful lady. Problem ine beautiful ladies yakamira so, they are very attractive to the eye, but they are victims of multiple relationships. Munhu ari beautiful anowanzoita record yevanhu vaanodana navo vakati one day. Ndichakuudzai reason yacho. Most guys will date beautiful ladies for fun. They will date beautiful ladies for fun. So the problem with the beautiful ladies is that sometimes the beautiful lady will delay getting married for 3 reasons, right? Because she's attractive, and it's very hard for her to keep herself for one man. Not only because it's because of temptation from men. They'll be knocking left, right, center, knocking. Promises. Sometimes attention inoita kuti murase kadhimba kamunako. Attention. Wakanaka. Girls, let me tell you. Pane pasingashandi kunaka. Guys will date. You saw some of these guys have dated the most beautiful girls you've ever seen, and then got married to an average looking girl after. They've learned all the styles. Now they know how to look after a woman. They know how to look after a woman which practice upon my beautiful girls. Now they're looking after their wives, but not even amazing. Sometimes munoitwa ma guinea pigs, beautiful girls. Munoitwa guinea pig pekudzidzira mastaira. Varume timbonodzidzira musikana akabata nawo, timbodzidzira
Stonian. I'm scanning. Do risky my beautiful ladies. Temptation from men, they'll be knocking left, right, center, left. Problem, the problem with beautiful ladies is this. No, let me say beautiful face. The problem with ladies with a beautiful face is that no one really loves them for who they are, but they like them for their beauty. Let me repeat. Problem is not beautiful. People don't really love them for who they are. They love the container. So, you're not going to take a perfume because of this container. You're not buying this perfume because you smell nice. You're just buying it because of how it looks. Then, I want this oud. Arabic perfume. I like this oud. I some container. Munotenga oud yake. Otenga oud yake. By the end of the day, again and again, atenga I container. So that's their problem. Many people, many men, let me tell you, doubt the ability of a beautiful woman to keep a marriage. I don't know why. Varume, usually, most of them, they doubt ability of beautiful women to make a good home. In fact, men when they see a beautiful woman, they see competition. When a man sees a beautiful woman, the first thing he thinks of is competition. Hey, vanga ni varumano. Vazhinji vachanopesana paranoia. And most men, let me tell you, most men consider a beautiful lady a flirt. I know what she's a flirt. But she's a flirt. Because sometimes I can say, you are flirting. I've asked you to know. Because I can flirt. Do you want so that's why remember kurorwa nekukwirwa zvinhu zvakasiyana. Hapana munhu anokwanisa kukwirwa semusikana kanaka. Tikutaura kurorwa panapa, kurorwa kutorwa uchiiswa mumba. Kukwirwa hakuna ungakwirirwa nemusikana kanaka. Musikana kanaka abuda right now akadai so anodzoka atokwirwa kana ka4. Tikutaura kurorwa kuzoti munda uri pedo neroad. Ipwa inokurira pedo neroad. Haiwanzi kuita hobvu kudai. By the time yekunozopera zhizha kuti ratanga pano munhu angatoitema chete. Even muridzi wemunda achidarika ipwa iyi. Because iri kumaside kwedu ndo zvakaita mukadzi akanaka. Mukadzi akanaka. Matemptations ekumugura akawandisa. Munhu anogona kuenda kushop. Mambona shop ine musikana akanaka. Munhu anoenda kushop achizvitsvakira chingwa chaicho. Anopesera atenga mafuta dovi nezvimwe agodzoka mangwana masikati agodzoka manheru zvotamba slag pashop ipapo. Zvinhu zvanga sina kumboplan. Ndo zvakaita beautiful ladies. Solution toti kudii. Right? If you're a beautiful woman, have a picture, kind of picture of the man you really want to marry. There's a difference. Picture mind. It's not wrong. Kutsvaka murume ari handsome to zvare vana vakanaka. Vana vakanaka vanoita kuti marriage inakidze as well. Right? You are lucky that you're beautiful. Because you will get a lot of proposals from various kinds of men. But be ready to identify that man who you like to marry iwewe. Kwete anoda kukuroora iwe. Vanhukadzi vazhinji mune mistake kutsvaka murume anoda kukuroora. Not knowing that you also have to look for a man you want to marry. Iwe mukadzi iwe. Kana wamuwana manje murume anoda kuroora, be loyal to him. I will tell you, if you're loyal to that man, he will be proud to marry you. Right. Number 3, wamwanda lokube. Wakadzi vaya vanonzi vana rich man's daughter. Ve class bebe. Avarorwe wana rich man's daughter. Let me tell you why.
a rich man's daughter ndeuyawo yaneka euphoria kababa vake vakafuma, babangu ane mabhazi, babangu ndi MP, babangu ndi ningi. As far as she's concerned, yanenge achivoti babake hero. No man can replace mdara wangu. Love and care, mdara wangu anondida anonditira zvese. Ndo vana vatinavo mazuva ano. Vanoti adhedhi vangu vanotengera iPad, vanotengera zvese. And the mistake inoiteka vanhu vari rich ndekuti sometimes vanotanga kubhiliva munhu wese avapfimba. Vakafanira vanhu vari kuUK. Munhu ari kuUK right now akapfimba musikana ari kumusha, pane kabhilifi kokuti vanonga kuti munhu wese ari kumusha ari kuda kuuya kuUK. Ari kuda kuuya kuUK. Ndo zvakaita rich man's daughter. Rich man's daughter anenge kuti munhu wese amupfimba ari kuda ufumi hwababa vake. Zvinokwanisa kudelaya marriage izvozvo. Because ndochikomba kuti munhu wese right now ukati unoda unoroora munhu ari kumusha, vanhu vati bamba muri kurevesa here, muri kurevesa zveshuwa, munhu iye azokutiziyawo here. Zvino iwewo kana ukaona kuti okay pane kakarekta kekuti vanhu vanofungira ndo zvauri kuda, the only you don't do any harm by proving kuti haus after that. But wakaita mamwe masymptoms anoonekwa ari pachena kuti ungangoyo wakangoteya something, love yako ingangova yakateya something, you know. So munhu ari rich man's daughter kazhinji kacho is very unattractive to men. If a man is a hard worker, haadi kudanana nemunhu anozofunga ndakadirwa ufumi hwababa vangu. Aiwa, anogona ngokusiriya zvoti vanhu vanozofunga ndakamudana kuti baba vake vane mabhazi vekwamoyo muchena, right? Solution ndeyekudai so, the richer you are, the more humble you should be. Show humility. Uri rich man's daughter, yes, but show humility. Ukashova humble kazhinji kacho unoattracta more men. Beauty is secondary. Vanhu vazhinji vari kuroorwa nehumility. Kungova humble. Vakadla mabhuku but munhu akataura so, vanhu vachitaura naye so unoti vari kuita senge vasina kudzidza mai ava, but vakadzidza zvisho. Irrespect. Humility hazviroti you be stupid, no. You just show that but some of these people you see, the moment they just get a British passport, you'll be like, humility, yes, and no more humble. So humility sometimes is not better. Number 4 ndo pane majority yepa Facebook apa. Number 4 mukadzi, number 4 ndo vati career woman. These ladies are very hardworking, very ambitious, very successful in life. And most of them are really feminist. Hey, because they are champions. What a man can do, a woman can even do better. Marriage is not their headache, but career ndo headache yavo. Kana vachitokutarisa so, zvanoda kutoziva ndekuti wakadzidza zvakaita sei. Zvemarriage iwanoda kutoziva kuti mabhuku ako akamira sei, yakadidi. And vane tendency kuda kutsvaka vanhu vapi, vanhu ve-same level navo. But let me tell you, most of the guys are educated by same level yako iwe kuuniversity. Muri kuuniversity kunana munorara mese muchididi muri kuuni. Potse panonopera uni vanodzoka voroora ma-school girls. Munoairara naye pauniversity kusvika wagraduate anokusiya uzonoroora munhu. It's mostly because challenge yoyo imwe yacho inopfurikidzisa. Zvozvokuti munhu anopedzisira afunga kuti ndinge ndazvipinza mujere muno. Plus sometimes even kumauni kwachona behavior yamechizikanwa akamborarana nengi, achistadhana nengi, akararana nengi, kareputation kako kanofollowa. Zvokuti vanhu vangachizati uyu ndinesu yakatrena kubuckingham, zvakatrena kokuti aikwirwa nanhingi, akakwirwa nanhingi, akakwirwa nanhingi, akakwirwa nanhingi. Ndo problem yacho. And the level racho achiti munhu asina mabhuku ndomudii, munhu asina mabhuku ndomudii. So that's the problem. And they are more masculine. So vanhu vaya kuti varume pachavo
ndiyavava anonzi uyu murume pachake kauyu ane zvese, ane mota 5, ane dzimba 3, murume pachake uyu anomurudza mushari by 1, right? Solution, vakomana, kana uri career woman, namatirira murume achakuda as a woman. Career, sometimes rega kutanga kudza munhu ndiri nesi, because vanhu vakuzati kana munhu ari nesi ane mapepa 1, 2, ane career guaranteed. Unesi hwakanakira kuti nyange wadaenda Australia mangwana chako chaiko. Mamwe macareer edu akaita senge psychology unobayika ukaenda Somalia unonofa nezvaro shayomba. Vanhu akati nesi anozati opportunity kana ndiri munhu anofanira kutravel, munhu akati ndiri nesi ndotozati ndawana munhu anchanga achitravela neni antori nebepa chete. Kana ndiri munhu anohanta mapepa mapepa anawo haunga practice antowana usina nesi. Saka vanhu ivavo futi vane problem kuti havaendi kucounseling. Munhu wanesi anokuzati takazvidzidza zvafana na psychologist, but uri psychologist but I think you need counseling. No, ndakakansela vanhu vakawanda chichi ng'anga haizvirapi, right? Try kusaargiwa nepartner yako. There is a way yaunotaura nepartner yako without arguing. Or taura mafacts ako uri more feminine in your outlook. Zvandataura izvozvi mukazvinzwisisa, kana muri single muchitsvaka varume munogona kusora matororo. Pakafira marriage ndipapa pahumility pane mapinduriro nokutaura nemurume and stuff like that. Anditi kune zvimwe zvinongozowedzera. But the main thing now, let me teach you now. I've said all this. I could go up to 10 these types of women. 10. Kune, okay, the fifth one. The fifth one is a woman with a history. Uyo mukadzi akaita mistake akararana rimwe jugwa, hanzi jugwa nokuti murume ainzi jugwa. Uyu jugwa anozikanwa kuti ane chokure mtown yese. Musikana akaita mistake inobva rarana jugwa, ende jugwa anofamba achiudza kuti ndakarara naye. Jugwa ndeyatepe yevarume kuti anenge akararaniwa munhu wese anofanirwa kuzviziva pamunorambana noudza munhu wese ndakarara nayo ndakamura. Reputation yajugwa yakapera chonohwana kuti tumwe nguva jugwa anenge achizikamwa nevanhu. Jugwa akatakura kana jugwa anokwira pese. Vanhu vekumusha manje zvavanogona idiagnosis yokungosuspecta yeye akakwirwa najugwa atori neAIDS. Ivo vasikana ivavo wakaita musikana akanaka sei uri wakambodana najugwa mutown, kurogwa kwako kuchanetsa. Ndiyo vasikana toadvisa kuti shamwari, kana jugwa anga ari kuScotland chitomuvha unogara kuPortsmouth wotsvaka kachechi kaunopinda kuti haleluya unovawana brother asingazive nyaya dzajugwa. Musi wanokotaura kuti jugwa vanhu vanenge abva manje UK yakaipera chinwana munhu abva kuEdinburgh notiza chinda Portsmouth ona kune munhu wakambogara naye kuEngland anoziva nyaya dzajugwa, ndobvaudza chikomba chako chinyuwana kuti vaijugwa nomwe mukomana asingaite jugwa. Ndo zvimwe futi zvinodhilya marriage dzavamwe vanhu imistake one yamakaita yongodana najugwa wenyoro, anozikama jugwa wenyoro. Reputation yeye inenge ichifamba kwese kwamangoenda. Ndevanhu tozororo vaenda kuAustralia, voenda kuAustralia uko honza akaenda kuAustralia akazonowana murume kuAustralia because kutown kwake kwanenge abva jugwa history inenge ichimuta. And it's not like vanhu vacho vanenge vari mahuri, but dzimwe dzenguva kune vamwe varume kuti shwa kuti unoita sengo chamubhadhara shando mbiri wosaudza vanhu kuti ndiri ex wako, because reputation yacho inenge isingaiti. Ndio imwe squad iyo yokuti sisi vanenge vachiziva kuti akadana nhingi, so munhu anenge respect yese even anoda kuroora akangozviziva kuti no. Chireka ndichikudzidza there are several ways of communicating kana uri mukadzi or murume. This one applies to both. Listen, zvakafanira kuti tichiita nyasiona ndiri kunyeba. There is a difference between saying iwe you are lying nemunhu ari kuti this is not true.
This is not true. Are polite. You are lying. I think this is not true. Difference. It's a big difference. Yeah, I'm not funga. I don't Shamari. Shagarore Savaka one day statement here you are lying. Nemazako. I wanna pass away. Muninge mapotsa dedi. Ukwana. Vamwe venyu mukadzokera kumashure ka. Munogona discover zveshuwa ka. Imwe statement yakataura iyi ndo imwe yakandiurayira musha wangu. Even pa Facebook right ndikudana newe. Ndaisa status yangu pa Facebook. Instead of saying, that post is fake, man. Ukati, are you sure of this? Kumunanyora, are you sure of this? House kumundauda baruza mamuza chamari integrity is all to raise niggas. Kona. Ati, are you sure of this? Nemunati, post yako ndi fake money. Anororwa ipapopoka. I can assure you. Are likely kurorwa. Yambotora pilo yangu. Mapilo yangu mala. Mapilo yangu Mpota njimbo esa bright. Anororeka ndeupi. Ati, are you sure of this? No, you're a liar. You will find that you are not prefer kurora munati. Are you sure of this? Are you sure of this? This statement is not going to be blazo, but in a polite manner. Right? Top verbal. Instead of saying, you are wrong, you're not going to mute. Let's say I'm tell something. This is unacceptable. Don't. Murumaka batapa. Ebdi. But this is worrying. I don't think this is acceptable. This is unacceptable. Because I sat down and some man this is unacceptable. Sunday better than your money will. No one dream of my jerry. We're going to difference a communication national. Pana no rore kapanasanga rore. Right? Right. Cause of a system yamunayo. Yakuti. Siwengu pangu wadana ne muno. Akuitira rafa kana takuvhura achibakusiya. Kana kuti akuvhura achibakuitira utsinye. Iwo boti God will punish you. Die by fire. Vana die by fire murorwe. Vanhu vazhinji vanoti die by fire. Uroi inini ukaona vana die by fire kuchechi dzinoti die by fire. Komana muri kupinda chechi dzevaroi. Mwari havavurai. Die by fire. Ndio anokuisira poison uchifa ivavo. Die by fire kudini. Sometimes you need, rather than saying, oh, you'll be punished. There are consequences to this. There are consequences to this. Rather than saying, you'll be punished. But these things, you never consequences did. Some of these things, you never consequences. Here they just deserve consequences actually chi and on. Vazhinji varume avateereri vakadzi you fall in love nevanhu vasingateereri murume kuti sometimes uchitotaura so murume anenge ari ready to reply you kana kuti anenge achitotarisa kusaida achida kutoenda kubhawa. This is how you speak kumunhu asingakuteereri. Ndoda kupai nzira mbiri muone kuti how do you speak kumunhu anororeka neasingaroreki. Havanosisi vasingaroreki. Right? I'm talking and you're not even paying attention. Dani 5 minutes in terror. I'm telling you, but maybe I say him. Okay. She's the same sister. Banororeka. I would like to get your attention. Sha, I would like to get your attention. Please don't be attention yako. Uruza wamuza chamari ndikuzvona zvandikutaura zvezvo hauna kunditeerera but wasiyana noyati muteerere varume munofunga kuti vakadzivasa ijuru risina ropa stuff like that. Uyati ndikutsvagawo attention yako sha. Can you pay ndipo attention yako anororeka. Munomona munhu aroreka as we speak. So varume vakawacha vachawacha live
don't worry about that number 3. Ndoshandisa account yakablokiwa. Kune vanhu vazhinji uko ndozongonoshare, right? So ari polite uyu kauyu ataura, it's the same thing zvavataura but vazvitaura differently, right? Kuna vamwe vasini vane rude, handina time naiweni, I don't have your time shamwari, I'm busy, ndiri kuenda kubasa izvi, I don't have your time. Ndakuenda handisi kuteerera izvozvo, handina time neizvozvo. Nomunhu anoti I would like to end this conversation now, tozotaura later. Ungonzwa? Vanhu vakatosiyana, uyu anorooreka uyu ati sha, I would like to end this conversation now, tozotaura later. Iwe shamara handina time yeizvozvo, ndiri kuita mabasa, something more important to do, ndiri something more important to do. Vanhu vangu vari kutofa nenzara kusaidi iwe nemunhu, I would like to end this conversation now, tozotaura later. Uri kuva munhu ari humble ndopipa, right? Kana kuti varume vazhinji totaura zvinhu zvisina sense, 9 times out of 10 unogona kuona murume achitaura zvinhu zvisingamake sense. Be polite. Rega kuti what you're talking does not make sense. Hauna kudzidza here, wakadzidza kupi kweyo, ndine masters inini, what you're talking hazvime. Kune mutauriro unokwanisa kuita, unogona kumubvunza, is there any other option than this? Hauna kumuuraya integrity yake, hauna kumuuraya ego yake, wangomubvunza kuti is there any other option to this, kana option to what you've just said now. Iyo kuti yakaita senge ibomupa suggestion, urikuona kahumbleness kaya kakatevera. Murume kana aega anoti kuti ndiye mukadzi wokuroora, handiembarasi pavana vangu. Saka ndombodzoka futi kune, instead of saying your behavior is very bad, what you're doing is very bad, unogona kuti your behavior is inappropriate. Unoona bad na inappropriate zvinhu zvimwe chete, but inappropriate rinoita chiremera zvidzikire mbijana. Kana kuti mwana wako chaichaya kutadza kudzidza ari slow, ane yosa mwana wako ari dyslexic, mwana wako ane autism, unogona kuita polite kuti no, I think our child is an upcoming learner, something chiri, because kashoma kuti udiwe wewe nemunhu uchiharasa mwana wake waanoda. Iwo wakauya nemwana wako, wana mwana wake, usually vanhu vazhinji vanenge vari masingle mothers. Dzimwe nguva kurambana kwacho kwakakonzerwa nebehavior yemwana, behavioral problems. Family nemwana nemabehavioral problems ikasurvive makashinga. Mwana simple things zvakaita seautism, varume havagari. Ngona murume anogara newe, but ladies, let me tell you, ukono nemwana neautism, murume wako chakagara newe, shamari, you've got a good husband. Mwana neautism anonetsa kugara naye, and zvinonetsa, it's what's so difficult that men can't cope with that. Those stresses who mwana, don't do this, don't do that, don't do dena chavara sugar, dena mwana anondopapara gwende akati ziso unogona wana angoparadza zvinhu zvimatoyi zvarohwekwa pasi. That husband who can cope with such behavior is a very, very good husband. Asingamurove, because vamwe vacho anorova kusvika wadomuramba kuti ndouraigwa mwana wangu pano. Kurova mwana achirohwa nezibhandi. Taizviona isu tichikura, kune vana vatotozai kuti munhu aitori nebehavioral problem, mwana airohwa iye, achirohwa vamwe achirohwa nezvidhina. So why am I trying to say, ndinozama kuti be polite and say, oh, your child is an upcoming learner. Your child is a slow learner. Akatodza vanhu vekwenyu asina kumboenda chikoro. Mastatements arikuitwa nevanhu, vamwe vacho varikuda kuroorwa ipapa. Wondoudza kuti unorereka wakadero. Even kumba kwako, right, mukomana uya kumba kwako angaida kurova sitonyeni, iwe hazveidea sitonyeni wasikuda. Mudzingiro wako unomuita pamba wakatosiyana nemudzingiro unoita kuti usaroorwa. Instead of saying get out of here, I don't know, but get out from here, whatever the correct English, unogona kuti it will be appreciated if you leave this place.
But I would appreciate if you leave this place now. Ndakuda kurara. Asha. Zvinoita here kuti uchibhako pano pandoda kurara mangwana ndikunda kubasa. Shoma, get out of my house. Pamba ndinobhadhara rent. Uri kuona vasikana tuyo varoramba vachiteerana, but kuno umwe ari kuramba achiita ari kukudza same bad news, but achiita senge anorooreka. That's the main difference. Zvinhu zvidiki but zvinosvika kumberi mberi kune kwazvinozosvika magumo zvavhurika kudai. Right? Nyaya dziri kunetsa big brain ndidzo dzokuti munhu ka vakadzi havana humility. Vakadzi variko unotoona kuti ichi mukadzi chakabatana, ichi mukadzi dechachi, but character yacho mai chinondirovera mai vangu ichi. Chinosvika chikarova vana vangu mastep. Vakadzi variko hope, vakadzi tokuonai hope, vakanaka vari vakadzi vakanaka. But vanogarika navo vari humble, vanotauridzika navo ndo vasingazorooreki. And my late comers ndo vanozoroorwa kuma 40 years, koko 40, 45 years. And kuroorwa kwacho kwekwangu kwedisparation kokuda kupuruvhira x kuti ndowanikwa ini. And vanenge vachitozoita zviri worse 10 years later vachiramba navo kuma 50s vodzoka manje kuzodanana netuvana manje. Tiri kuma 35 tinenge chingoda cash yavo. Tinongoita humble for that time, tuchida cash, tuchida status. Anditi. So number 10, akandichiti ndikandikupe tuma rules tumwe twamunokwanisa kungoita tunobetsera. Wakafonera munhu akasa answer once, if they don't pick up your call, presume they have something important to attend to. Rega kutora phone uchi ana kuyanza iye behavior kana uri single girl uchidanana nemunhu wakafonera murume ka 2 ka 3 anozoimagine akuisa mumba manje. Kana uchimufondera uchiri gero 4 or 5 times ukuthi ana imupe chance wamufonera amisa call umboti maybe ari mutoilet ari umpo kana 10 15 20 minutes 30 minutes so kuti anenge aona call yangu kuti anaivona, then maybe wozomutextira andona kuti ngiri kuna mwaro vanokufonera 15 times kuti maphizi call 15 kudai apa ngori meeting upamwe murume ari meeting akatokomana ndikazoroora izvezvo. Ndedzimwe behavior dzinoita aid apa ndisi kuti munhu anokuramba kuroora izvozvo, but akazenge awana ka behavior kako ikaka uyu pamusoro pezvimwe zvauri kutadza imwe humility andamboreva kumusoro isipo zvino add up kutosvika munhu atongozona kuti munhu aimbopromisa marriage hoyo kuzvasingachadi kundiroora. Saka kana munhu akufonera akasa answer fonere back. Try kuita zvinhu zviri fair. Akwandisuda nguinda ikoko because zvingazonetsa. Vanhu ndozopedzana ndazvomora chitanda chiri muziso rangu. Usually munhu asinganyari newe unomuona. Let me tell you girls, varume vashoma vanoposta vakadzi vavo pamainternet, even vari married. Chekai vanhu vari married vazhinji unogona kuona picture 1 or 2 ane mukadzi wake kokutanga dzakaiswa 2008 2009 ku 2010 11 12 hapana picture dzemukadzi dzinenge dziripo vanongori nevana 1 or 2 vana chichichi kana ring chaicho murume anongopfeka mazuva achangoroora sometimes but vanenge vari married asi ring hauiona. Wakanga wamuwana murume anodada newe anokuisa paprofile picture achiti ndiwe waunoda. Try to reciprocate. Mukandewo profile picture maza kaindisiye papa right kaindisiye kokotende kumwe zvedu right. Kune mari dziya dzimwe dzamunoti ndikweretewo zvemari
ndikweretawo $10 ndozokupa imobva madini marova pasi shamwari zvokuti hamukomana wangu ndofunga akangano. Listen, kana wakati ndikweretewo mari dzorera mari. Listen, it doesn't matter that your husband is rich zvakaita sei. Kana iwewo wakakumbira mari kwa, can you borrow me mari yokuti hazvina basa ndiBill Gates wakati borrow me, zvinoshowa integrity kudzorera. And dzorera asati aremember kuti it's better to return the money yacho before iye remember kuti akakulenda mari yacho. It shows your integrity and character. Even umbrella chayo kana pen kana lunchbox yacho yokuti unokwereta kuboyfriend ndipo lunchbox yako shandozodzoka nayo. Statement yautaura kuti ndozodzoka nayo usazoti kalunchbox kanodhurere munhu ane mari. Shamwari, integrity is more important. Zvinozopa kuti musaroorwa ndiyo lack of integrity iyoyo yokuti iwe wakakwereta umbrella isati yadzokana nhasi, ukauya wakatora bheseni cheshuga chisati yadzokana nhasi, ukati mai vako varoda mari yebhazi ndozokupa neMonday asati yadzoka. Murume akatarisa chitasano, zvinoshowa kusave faithful izvozvo. Ndihamwe handisi kuti ndio reason yega, zvikazoedda up zvinopedzera zvaita big reason why someone is not willing to marry you, right? Toti chini, right? Ndikakuti nini, let's go for lunch, rega kutora opportunity iyoyo yokuti hey nasano ndiona ndoda kunoonda zuchi zvausati wamboravira zvinodhura. No, be humble. Ndakudana for lunch nini, be humble. Chirega kuda kutora mukana wekuti ndochiorder zvinhu £95 zvandinoona kuti kumba kwenyu chako £95 munoidla pamwedzi, wakuda kudofumira pande. Izvozvo ndezvimwe zvinoshowa murume kuti dzimwe dzenguva murume aistepe mukadzi wandoda. Don't order expensive stuff merely because wawana opportunity yokuorder. Do you know kuti vasikana vazhinji vanoroorwa ndevasikana kuti unoendwa naye kunondozi kuti no ndongoda zvangu zviri humble, ndipewo zvangu mawing. Handisi kuti kuomera kwakanaka. Sometimes varume ka tunhu tudiki iwawa ndakuinvita for a meal kuBalmoral Hotel. Tese tinoziva Balmoral Hotel inodhura, very expensive. It's the most expensive hotel in Edinburgh. Ndokuinvite kuBalmoral Hotel. Woda kunoorder champagne ndozati chero kumba kwenyu hakuna tambo imwe. Hey, what kavosi ya lemon yakazosanganiswa ina handise zvedoro guys. Tungotaura maprices andinoziva angangoita kuti zvive more expensive. Order mvura chaichayo, no, just give me water. Varume kana une zhara order zvinhu zviri simple. Unoziva zhara ndinayo chero machips chawo ndingadya. Guys, let me tell you, you don't impress a guy nokuda zvinodhura. Many girls, when you get invited for a millionaire boys, muda kuno show class. Listen, you don't show class nokuda zvinodhura. In fact, you show class yokumuradza kuti opportunity ndaiona une mari bhururu but handisoda mari yako. Ndipo zvangu maputi neuyu anokuinvita futi. Hazvidi kuti munhu, vamwe vacho even vari married chacho anenge ati arikambodzidzira ita small house ndibudane, obva aona wamuodhesa zvinhu zvinoita £99 zvokuti munhu madhamu vanga vari kumba chavo chaka vanoti iyi £99 yakabvepi. Ndo zvimwe zvinoita kuti murangwe even nevarume vane vanhu, varume vari married vanokuramba because zibhiu racho robva rareflecta pastatement yake kuti 59 for the Sheraton Hotel. Vakati madhamu anokurumidza kumubata. So be humble. Unoda mari dadaka 1000 kumbira mari shoma $10 inongoita iwondeje. That person anodzoka. Vamwe moda kuita kufumira po mai vangu vakati vanoda chibhorani, vanoda imba yemota yakare. Oziya, sometimes hauimpresse murume nekuoda zvinodhura nemari yake. In fact, if you want to be classy, akudana kuti unodya kuti no, I'll pay my own thing. Ndibhadhare zvangu, rega ndizvibhadhare. Varume vanoda munhu uyu anototanga kudoda iwe
she looks like a helper. Ndikamuroora uyu tichibetserana kuchengeta vana vedu. Zvino wakapeta mavoko ukamesa mashoro katika vosi ya lemon nemwe waini nezibhodhoro rakabhenda yausingadozivi nezita nemondidirire papa nezvo zvine munyu izvi nezvo zvakatsvukirira please nezvizvi akasipalageta chii chausingazivi kuti akasipalageta chii utotadza kutoverenga zvakanyogwa ipapa pautombozivi kuti chii murume wacho zvimwe zvacho mudla zvovava mopfira. You are wasting. Waoda zvinhu zvausingazivi zvavava wapfira apa zvaita 69 pounds. Murume anobva a wasteful woman. Varume vari smart vava tidi kuroora vanhu vari wasteful. Sometimes hauimpress munhu nokuda kuoda zvinhu zvinodhura. So never order expensive dish on the menu when someone is giving you lunch or dinner. If possible, if you want to be really a good woman to marry, ask them to order their choice of food for you. Imbondiredzewo zvamunoita kwenyu, zvamunofidha nazvo vasikana muri kwenyu. Saka iye ndiwo kupa option. Iye anoziva homwe yake. But sometimes tinechida kuimpressa yaka vakadzika. Pamwe ndine $50 chete. Ndiyo yandinayo musi iyoyo. Aivinwana nemari chavanombochona. Iwo wanosvika order zvinhu zve69 ndopesa nda kutextira shamwari yangu shamwari mari yangu iri kushota ndichamboenda kutoilet ndiwedzerawo mari shamwari 50 yandandinayo shamwari ka gerura order zvinhu zve94 wotondiwedzera imwe foni ndozokujeka pasera. Murume hakuinvite futi kechi2 nyangu wangu ari potential munhu wokuroora. Munhu akati okay hatibhuke BNB wabvuma kurohwa stonyeni asi hausudauro kugbaumba kwenyu. Rega kumanya kuda unokwirigwa kuMicrosoft tsvakawo kauyi ingotorai chero kwamunoda vamwe as long kune mbedha neprivacy. Humbleness iyo humility iyo ndio difference akaita kuti vamwe vakwigwe vachidzokorogwa vamwe vachikwigwa ka1 zvichibva zvavharana. Ndo kwazvinobvira ikoko. Ukamuwana iwo murume achichengeta vabereki vake akandirumbotumira mai vangu 400 pounds. Yose you vanoidi imari yake yashanda. I will tell you this, I had a person akandibvunza izvozvo mari yangu inini kandoda kutumira baba vangu $300. So vanoidiko ndakabva ndati uyu andiroori uyu ende ndaimuda musikana ndakabva ndati andiroori aripo ende akatoiona nezi iwe mari yangu endashanda ndega baba vangu paukafamba nechoka paukandiendesa boarding wanga wasipo. Haufangi kundikontrola mari yangu kuti havanoidi ndibaba vangu shamwari kana wandiwana hasatatomboroorana ndichiri boyfriend yako wakuda kuti ndikontrola kuti ndisei ndapa baba vangu 300 pounds 200 inokwana ubudget yababa vangu waiziva sei wati mondazokuroora ende type idzodzo kwavo ndokwanika chidaisa ma1000 varume tapepuka iko zvinhu. So be very very humble. Try kuseva mari isiri yako. That way murume anobva funga kuti apa ndazowana mukadzi. Andwana zvino wakati ndiyake yashande shamari ndipewo ka maguchi bag maviri wonde nekuhavhi nikos kuti murume nekunyara anokutengera guchi bag re500 iye asatambotenga kana ngoro yasekuru vake ye200 wadomuyambo hadzoki oda akangonesa for date one ende murume ane mari akangonesa for date ones anazombodzoka. Guys, you don't impress munhu. Kana uda impressa munhu uya neyako mari iwewe iyo kuti unoda chiwo bana ndoda expalanga yacho nayo 49.99 pounds and I'll pay. Tera zvamunoda baba mutenge zvamunoda imimi inyangu I'll buy ndega dokui akuna mukadzano anoita type yandataura. Try it next time you go for a date. Guys, if you're listening, I'm helping someone. Try next time paunoenda for a date kusava qeli yekugara wakadai mavoko. I believe I receive yenyu ndio iri kuuraya machechi mazhinji ari I believe I receive because vanoda kuti mukani I believe I receive haisi yekungofamba wangu qeli inokwirisa vanhu vakawanda iyoyi ende musingarovogwe kumana yezvokuti I believe money comes in your pocket usina kuishandira. Vashoma varume vanobhiliva vanoda vakadzi vakadero munofunga kuti mari inongova yakangomuka usinaenda kubasa. Taura baby tikuenda for a date but ndada kuti mangwana makusai ndimukira hangu chini even
murume anoroora munhu asina kana graft, anoshanda muMcDonald's chamo chamo, achisiya iwe nesi kana kuti doctor wada kuimpressa. Inini handikwire pajero zvimota zvakaita sana zvimafrench cars, handikwire shamwari. iwe wakakura uchikwira ngoro, ukakwira chirei, ukakwira bhasikoro, ukaperekedzewa uchikwira malothen bus, uchikwira mabhasis. Nhasi iwo nokuti wane motikariwo wodza potential husband kuti mota dzakadai sandikwiri. Shamwari, be humble. Even kumba chako chako ukasvika ofa even kana kurara pasi, that humility yekuti akazofunga kumusha kwacho kuna mbuye rimwe gore akazondoda mboenda newe kugokwe, iwe wati pambedha wesimbi. Mbedha wesimbi handirarini. Kune vamwe vanofarira mbedha yesimbi, iwe wati pambedha wesimbi afunga kuti uko kunonorarawa pachitubhu. Unoziva chinonzi chitubhu kumaruzeva? Kune chitubhu chinogadzikwa so chituro chakaveza chino zviziya. Iwe wati handirarini, handira pambedha usina spring ini, handira pambedha usina mattress. Indifunga kuti vakomana kune rukupo kwatinarupota chino. Be humble. Aiwa chero ukadla ndove neno ndodlawo ndove. That humbleness. Unoziva hakuna humbleness inonakidza sokuona munhu akadzidza so, munhu ari very very educated achizvidzikisira so nelove, kwete kuda kudadira vabereki vako kuti aiwa kumba kusina mota ndende, kumba kusina chibhorani, kumba mvura yemufuko handimwe. Iwe be humble kuti baby, mvura yekumba kwaindoida but zvinoitero ndiiboile first. Kuti handimwe mvura yekumufuko, aiwa totonotenga mvura shamwari. Driver yemota pamwana timbodzokera kumashops kake tonotenga mvura, handimwe mvura. Mama takambudza kuti kuno kugokwe kunomboita zvana kolera. Mvura yenyu munomboiboila here? Urikuona humbleness. Kuti aiwa mvura dzokumaruzevha ndoziziva zvatofane kolera zvite. Even kunoroyewa chako aiwa handidle zvandapiwa nevanhu kumba kwenyu, ndiroyewe zvangu. Sometimes gamuchira zvinhu ndichanodla nevana kuHarare, unorasa zvako murodhimu, worasa pabridge apo, waenda kumaruzevha. Ndakakudza kuti kumba kwedu kuna vanhu vanoroya. Be humble. Usaramba chikafu chavakupa. Unonzi mukadzi yanodada. Vanhu ivo ukatora chikafu chavo, ndo vamwe vanhu vanozokumirira kuti mukadzi uya munhu ari right. Kuna vamwe vanhu kuti kana makurambana unoshayikana umwana wokumirira kumba kwemurume anoti uya ngari right uyu, because of that stupidity. So sometimes vanhu vazhinji munoleka that humility. Saka number 4, kune mibvunzo madhodhi yamunovhunza kana muri kumadate, yandoti mibvunzo nhando. Hapana chinhu chinobohwa mufese sokumubvunza kuti so you're not married yet. Munhu ari kuendesa for a date, utamuudza sei wagara makore asai usina kuroorwa. Mubvunzo wakadero uri kukasta doubt, iwe uri kuda kuzama kukasta doubt on that guy kuti are you normal? Woda mupeza achakuti kana kuti do you have kids? Do you have kids? Munhu ari kumafoto usina kumboita mwana, hauna kumbomitisa iwewo. Shamwari, be humble. Zvichabuda kana akamitsa chakuudza ega netime yake. Ungadomubvunza do you love kids? Do you have kids na do you love kids? Zvinhu zvakasiyana. Iye kana ane vana chakuudza I like kids, I don't like kids. Nemake vana vangu tu vakandipa dambudziko ndapesa ndasiyana mukadzi wangu. Answer yako waiwana. Mimwe mibvunzo yamunobvunza ndio inokanganisa marriage. Marriage inora, let me tell you, a guy knows if he's gonna marry you within a week. Within a week, vamwe vacho within an hour. Within an hour ndenda kuzata uyu yandiroro. Uyu nyangwa kanaka sei uyu. Nyangwa katapira sei uyu handipinza mukitchen uyu. Within a week, varume vanozosara. Listen, akazviziva kuti hakurori even nhasi. Haarege kukwira. Aiwa kukwira tirege.
tinoenda newe kumbedroom same stay ratikuudza zvaunoda kuwa, but unongozoona foni ichikatiwa ende vanogona kurumura. Men are very good at kurumura. Unozvirumura wega ungopedzisira uona aizvi love hakuna zveshuona zveshuwa muna wotongozo akatozorora. So murume anozviziva. No, it's not a normal conversation. Since I coach, like, how do you ask munhu kana ari married? Don't ask awkward questions. Oh, so you aren't married? Or do you have kids? Why didn't you buy a house? Alright, why didn't you buy a house? You are 42 now. Why didn't you buy a house? Where is your house? Does your dad have a house? Okay, but you are 56 don't ask my questions. There's no person who big fire. Why didn't you buy a house? Cannot. Anyway, kuyuke kwanogara unaimba. Because asoma kuti munhu wese ari kuyuke aneimba. Mibvunzo iyo munhu auya kuHarare akwira ndege auya kuzokona kuHarare. Kune imwe mibvunzo iri unnecessary. Kana iye asina imba uchangozozvibata mumberi kana ayasi. Anyway, mutkara no driver yakaita say, it's not important for that time, right? Why did you buy a car? For God's sake. Is it your problem? It's a problem yako. Varume vanoda kunzwa munhu anoti saka shamari tichazodiko tichatenga mota rudzika ntako unoza zvinhu zvinoplanwa tese iwo but no mota ndotori nadzo dzimwe nhatu but mota ndinadzo mota handoona kuti kwese usina mota oita sanga munhu auya kuzotsvaka mota unorambi unosiyiwa nemurume achingati wauya kuzotsvaka mota kana wauya kuzotsvaka madigiri kwese usina digiri naiwe haubvunze munhu sei usina degree. Unovhunza munhu what do you do or where are you going, unoda kuzoendepi. Hanzi but unenge usina kuwaste time here mukomana. Kuwaste time uchiita sei? Uchibvunza munhu kuti I'm live, what's your problem? I don't know, it was probably in a bag somewhere. Right. Now that's my daughter. My daughter is asking for hair gel. But we flew together. Akaisa msuitcase rake. Zvikasiya zvakungurutsa. Danda papi. Right. Oh, pana ngati hanzi. The kids' conversation is a normal question that you men ask anyone. No. A guy, this life will help even guys. Anyway, uneva nere. Mukadzi wakamti uneva na wakambazisora ndakupaira. Anoti asafana mazama angu kudona. Vakadzi vanoluza confidence kwavabvunza kuti uni mwana ere. Asafana mazama angu kudona. Asafana dumbu rangu mangarangaja. Imwe mibvunzo. Haibvunzo zviri direct. Bvunzo. Imwe mibvunzo haibvunzo zviri direct. Imwe mibvunzo ichangouya yega. Hanzi uchimira kuona kuti haana vana here and the like. Akakudza kuti munhu ane vana asina vana harori ndiani. Unogona kubvunza munhu kuti haana vana wodiscover kuti haasi kuzvara wamutraumatize. Okay, munozviziva here kuti kunze uku kune varume vazhinji vasingazvari. Vakadoudzwa nemadhokota kuti havazvari. First question yako une vana here? Anodii akabudzwa izvozvo? Alright. Murume anozviziva kuti haazvari. Iwe wadotanga nokumubvunza vana anopafunga kuti asi bhebhi roda zvevana. Maiwe stress ye kuzombono explain out kuti siya munhu ataura kuti you know that ndatodawo vana ndikanzi nadhokta pandura ndiite special kana kuti izodini but amen. Listen vanhukadzi, usually kana mumba mukashayikwa mwana varume vane system yekublema munhukadzi and 9 times out of 10 iye mwe vakadzi muri kunzi hamuzvari. Vakadzi vese imi muri kunzi hamuzvari. Mukatsvaka chimwe chikomba munoita mimba within 2 months. Varume vanofunga kuti kwakanyogwa mubhuku kuti munhu asingazvari mukadzi chete. 9 times yevakadzi vari kunzi vamwe venyu muri so miserable marriage
makatukwa mukanzi hauzvariwe hauzvari nevarume hama dzemurume dzikati hauzvari hama dzanatezvara dzikati hauzvari murume ariye asingatozvari musi waunozongoti rekani zviri kuitika izvi musi waunozongoti rekanimborohwa nyoro kuona dumbu rakura izvo baba vacho ndo vanga vasingazvari. Take time kubvunza zvinhu zviri too deep. Panyaya yevana ndichazoita imwe live yokungotaura kuti vakomana, don't ever assume kuti munhu asingazvari murelationship mukadzi like you always do. Ndomuka chibereko chakachiti shamwari zvinogona kunge zviri zvako, sperm count yako inogona kunge iri very very low isingatomboiti. Vakawanda varume vasingabari, vamwe vacho vakatoitirwa utsinye, vamwe vacho vakatokachirwa, vamwe vacho munotoitirwa vana, vamwe vacho ende mwana anoita nhodzera futi. Vamwe vacho makatuka mukadzi ngati hauzvare, mukadzi achibva abuda akanorohwa kuti kubasa akaita nhombo akangozvinyarara ende anodzokora nesame person kuti atoda kungopa mamwe vati pamwe madam onorohwa futi na same person. Saka vana vacho vanenge vakafanana zvokufana. Kufanana kwevana doesn't necessarily mean vana vako. 98% yevanhu mukanoita DNA right now vari married, mukaita DNA vanhu vese vari mudzimba umu mukaita DNA tinosara panapa takupopotedzana panapa. Nekuda nyaya yekuti munoti mukadzi ndiye asingazvari, mukadzi ndiye asingazvari, mukadzi ndiye asingazvari. Handida hangu kuitisai BP, but one day torai toothbrush dzevana venyu moenda nadzo kuma DNA muchazondiudza. Saka don't ask munhu nezvevana, achakuudza heka. Usually kana ari murume anoda kuroora chako chaanopfimba ndiye anotouya nesubject yevana. Ndo zvandotanga kubvunza, une vana vangani naye pepe? Ndichada kuita wangu newe. Doesn't matter kuti ndane makore mangani. There's no way kuti undoona ndine vana vangu 2 3 ndorega kuita wangu newe, because ndinoziva zvinozoitika. Vana ava ndokusa vakadzi kune yaya inonzi yavanonzotaura kuti anzi kusimbisa rudzi. Kune yaya yekuti vanhu vanoita vana a late baby wokuma 43 years akasangana na divorce, yakasangana na divorce ndezvokusimbisa rudzi. Kamwana yako kanojoina ma siblings. Vaningina vana vangu vakaona ndovanhu vachiti muningina wedu, vana vove uyu vachiti muningina wedu. Saka vanenge vakadii vakazangana. DNA yakaipa vakomana. Usaita DNA test usiri brave, you will die of a heart attack. Don't rely so much on the features on your features vanaka not the radziriko. So don't ever assume kuti asingazvari mukadzi. Mukadzi ndiye munhu wega ane 100% sure kuti anozvara kati azvari, because ndiye zvimwe zvedu kungobudziwa ndiwo wakandimitisa ndiwo kana. So handisi kudainda ikoko. Hanzi ndina aida kundiroora, he acted rich at first and now I see he's broke. My dates taanawo. Hanzi my dates taanawo. Wanna delete this comment? No, but he can be poor now, but does he have a rich brain? Kuna munhu ari poor right now, broke right now, but kana ane a rich brain. Rich brain is brain in a vision. Vision is more important than what we have. That's why umwe munhu akapiwa talent mubhaibheri, akapiwa matalents 5, umwe akapiwa 2, umwe akapiwa but kune rimwe risina vision rakapiwa 1 rikanocherera muvhu, rimwe rakapiwa 2 rikanovera ava 4, rimwe rakapiwa 4. Remember, anenge ane more brain anopiwa more. So zvinoita Mwari izvozvo. Saka it's about vision. Don't go about zvaanazvo panguva iyoyo. Tarisa zvaari kutaura, kwaari kuenda. The good question you should ask on a date is, where do you see yourself in 2 years time? Where do you see yourself in 5 years time? Iyo question iyoyo ukaona munhu achiti ndendadofa. Shamwari, kurora munhu asisina hope. Tsvaka munhu. Umwe munhu unomuwa mutaura tinongochovha tochovha ikoko ndingoro kumabhazi ikoko kwandiri kumichovha. Shamwari, wati 5 years time munhu ari kuramba achida kuratiita michovha yake haasi tombotaura kuti ndine hope kuti ndozoita yangu kombi. Mawindi ariko, mawindi ane musoro. Vakaita mawindi just for 2 years 3 years 4 years vatova nekombi dzavo. Tsvaka munhu ane vision.
So it's good to ask, where do you see yourself? Even in Naruchkoro, where do you see yourself? With a degree of Poland, Ula Kudin, doesn't challenge a chamisa in 10 years' time, then I'll challenge a chamisa to those Tonganik. That one. A lot of people are in relationships. They can find a gym bike. A lot of people will cycle so fast on a gym bike. A gym bike will be there in 10 years' time. Richingori pa same spot. Umwe munhu achicycla ake pabhasikoro ombofamba mujecha akarimurudza. Ari nani munhu ari kumurudza bhasikoro mujecha because rinofamba. Remugym nyange wakatobva wakabuda mhasuru dzakadai, so it's a gym bike, it's going nowhere. A lot of relationships that we see here, you are just cycling uri pa gym bike. Uri pa gym bike uri funga uri kumhanya. Gym bike rechikuza you are now doing 150 miles in a minute, 154 miles in a minute. But you're going nowhere. So, the relationship is my gym bikes. Like, don't worry about the number there. I was blocked on my main account. I'll share this video later. It's people who have been missing me. I was on holiday. That's why I'm so dark. I've got pimples. I've got bad. Like, I'm dark. That's why I had my daughter is asking for jelly. Where's my jelly? Where's my... you are life. So, tapedza izvozvo. So zvokubvunza muntu une mota, ratidza kuti unofarira mota rudzi. It's better than asking une mota here. No, unofarira mota rudzi. Yanozi pari zvino ndinofamba tichatenga mota rudzi. It's better than kuti une mota here, right? Tobapo. Always open the door for the person coming behind you, even iye warofamba naye ari mberi. Urikuona urufamba kuenda kudheti mapinda muhotel ndiwo uri kumashure ndiyakatungamira. Kana kune munhu ari kumashure, be humble. Oh baby, wait, kuna mbuya vari kuteera uchibata do, anobva aona mai vake vachiwana mubetsere. Sometimes humility. Listen guys, let me give you a tip. You know the character of the person you're dating nerafu yanoita per date. Ukona munhu share video ku group night. Okay, I'll share after. Ukaona munhu achita rafu, ndokupatira ipa pana pa restaurant panapa, ndokubhadhara imese, ndokutenga imese imimi, munopenga here imimi, mofunga tabva kumbatsina kudya here, munofunga musikana wangu uyu. Don't grow horns kuti anondida. No, that kind of character is bad. Uri kurogwa nedzenga. Padate angoda kutorwa vanhu, musikana mukomana wangu akaoma anga kutorwa pashopi yese iwe. Mukomana waye ndomuda. You're very stupid. That character no kana kudozvi. Munhu anoshowa humility. Kana une baby womunhu usvika parestaurant waisigwa wauna nhunzi, unozi sorry, muchikafu menyu mune kano waiona kuti nhunzi rega kuda kuti ii restaurant dzinoita nhunzi. No. Ndaona something chichi. Oh sorry, it's a cockroach. Can you give us our money back please? Oh, it's so, we're very unfortunate. We didn't. I know you're such a good restaurant manager. No. Can we prepare? No. Sorry. We'll come back next time. And it's okay, panapa. Munobika mapete mimi. Iwe shamar, even kumba kwenyu chako dzimwe dzimba hazina ceiling. Kune chipira chinowira mupani. Chiri padenga, chowira mupani. Unofamba ndio type zozo. Vanoroya. Ndakaona vakabika chipira. Izvo idacha rangodona kana kuti chicha chiri paceiling chikadonera mupoto. I'm telling you, that type of guy yaunorumbidza uchiti angotorwa vanhu pabhawa iwe, angatorwa bhawa rese, anoyakarova nabhudhi vako kana kutozorohwa kumushakwe. Some of those stupid things zvamunopreza, be very careful. So open the door behind you for anenge achitevera. It doesn't matter it's a girl or a boy or a senior or a junior, kana kamwana kadiki. You don't grow small by treating someone well in public. Haufi lose value treat someone well in public. Even kuona vamwe mbuya vachitadza cross a road. Baby, mira, can you wait here? Ndoda nobetsera mbamavo ku cross a road. Zvinokupa mamwe marks. Being a good person is reward
Unorooreka. Kwete kuti mbuya yadonha iwe ndo baba yadonha ndiwo rutoseka munhu adonha itasenge unotoda kuchema. Oh, so baby, mbomira kuorder food. I need to go and help that lady. Oh my God. Oh, so sorry. Mama, do you want us to call an ambulance? Can I postpone? I really need to take this whole woman to hospital because Madonna, munhu usingaziye. Shamari murume akatadza kuroora anenge ari one of the munhu akapusa stereki. Unozwa ukati umaenda kudheti munhu akarova uyu ukati baby, tozoita rimwe zuva rega ndiende namai avo kuchipatara. Even iwewo mukadzi ukaona murume anoti chisarako chitenga mabhega nemari iyi chamboendesa vamai kuchipatara tozoita dheti yedu. Handirespect muchembero wasingatombozivi. Shamwari, you will lose a very, very good husband. A good person haangovi good kwauri chete, anoita good kuvanhu vese. And murume anoitawo majokes pazere vanhu is munhu akaenda newo kurestaurant akarova serious ungati munhu wearmy vosadza nechumbwa vosadza nemabora. Yeah, more salt please. Hapana kana joke yanomboitawo nawaitress, hapana kana imwe joke yanombotaona bhutsi yakapfekwa kana something. Shamari, uri kudanana nakwindi ukaroorwa nemunhu yemba imomo makanzi kwindi ndizadza mbama. So sometimes we need to learn, guys, some of these things zvinhu zvidiki but zvinoshowa kwatiri kuenda nekwatiri kubva, right? Tapedza izvozvo. If you're taking a taxi with a friend and that friend pays muchienda, try to pay next time. Unonzwa? Makubva kudate wamona achibhadhara, lavi ndine mari I can pay here 8.99. Just try kushow kazhinji kacho varume vanozoti no, it's okay baby, but that offer even usingarevesi usina mari kutanga amene kwayazoenda ndandine 10 pounds, that act yekumuradza kuti you wanted to help is enough. Yakarooresa vakawanda iyoyo. Vamwe vanhu vari marriage nekungogona behavior vakangoita once. Don't about manzi iri kurirai manzi yakaimbwa neni inonzi dangers of offense. So iva munhu anorespekta maopinions akangosiyana siyana, ndokuti dzimwe dzenguva 6 yauri kuona iyo kai ndi 9 kunomwe munhu. Kana iwe wakatarisa ukaona ari 6, munhu akanditarisa anokunoona ari 9. Dzidza kuda kupinda mubhutsu yemunhu. Guys, wambona here pilo yangu iyi, mapilo ndo macolors emubedroom mangu, makala ebedroom echifisi zikava bedroom nemapilo akadaisa imi kana ndimiwo mapilo 5 anenge ane mapilo kesa akadai kendimachi asi ndokati nchinakirwa nemapilo angu, right? So munhu akati aiwa ndi 9 iwo kati aiwa ndi 6, musarwa, respect opinion yake, explain. Ndo pamwe pari kuuraya zvinhu zvakawanda ipapa. Vanhu vanorambana negakava charo. So second opinion yakanaka for as an alternative, saka pure information. Sometimes a bad answer is very good for you to learn how people can be so stupid. Saka rega munhu akupe bad answer yako iyoyo wozojaja after. So kana munhu achitaura kada kuti don't interrupt munhu ari kuda kutaura. Dzimwe nguva ari kuda kuudza kuti shamwari pane nhonzi ndibona wainterrupt wapedza kumedza ndozodiscover tangada kuudza kuti no, pawanga uchidyapo papane dzihwa randaona antoona. Don't interrupt munhu achida kutaura. Mwana akambozviita izvozvo.
handidi mwana anodla achitaura mani, handidi mwana anodla achitaura. Taura no, mvura yemamuchidla mwana aichera muchemba, ndozvandada kuudzai. Too late. So never interrupt a person ane zvaanoda kutaura. You can hear everything, but you can filter without even showing them to love filter. Right. So, kana wabatsirwa, whether muna kubatsira kusunga boots, kana muna kubatsira kutakura ngoro, kana muna kubatsira kutakura chi, kana muna kubatsira kugadzira bra, kana muna kubatsira kupfeka kepesi, always say thank you. And kana une munhu wako, praise them publicly and criticize them privately. Kwete kuti wawena ndo vasikana vatisingadiwa ipapa tiri padate huna zvaari kudla arikudla achitsenga kwakike kutyo. No, praise. Ndiri kuti nakira bebe handiti patosvika kuti apati kana wakutsenga bebe next time usatsenga uchiti like mombe iri kuchuwa kadhi ichi kwakavhara muromo lave. Yes, mazino ako akafanira achifidza but ichi kwakavhara muromo in private. Public or praise varume anopraise varume vavo papublic. Mukadzi wangu akapenga kana wakumboti mwana zvamaita muchechi zvezve don't do it again, munondinyadzisa. Handiramba ndichikudefendai but that was stupid. Ndona kwete kuti mukadzi wako aita zvimwe zvinhu pamberi ubvati kune varume akadero, kune vakadzi vakadero, tionerewo mashura. Ndozvatinazvo kumba kwedu izvi. It's a good technique here, right? So praise publicly, criticize privately. Shamwari, don't ever tell munhu kuti akafutisa. Never comment about their weight. Kana vachida gym vachakubvunza naiwe gym iri padhuze ndepi, rega kuti Shamwari, do you know dumbu rako iri togona kuripedza within ati arikuda kupedza dumbu here, ndeti yakauya kuzopedza dumbu, zvimwe zvamunoita ka unozvidza kuti haudi varume ane matumbu. Yes, unozvidza kuti haudi mukadzi ane matumbu. Rega kukomenta zvedumbu padate. Murume awe rega kutaura zvegym. Kana iwe uchienda kugym anongovona ega mamasoro ako kuti uyu munhu anoenda kugym, zvokuda kuzoti uzoenda kugym vanyatsopedza dumbu iri. Iwe uri kuona rake dumbu riri times 2 rako vanyatsopedza dumbu iri. What do you think date yako inofunga? Iwe une dumbu riri flat utanga kukomenta zvedumbu. Zvimwe zvinhu dzidza kusuka chembere. Hausi kuziva basa rinoitwa nomu wako, wozodiscover kuti aizvi iye ndantori mukuru wenursing home. Saka zvimwe zvinhu mamwe mamistakes, rimwe bapu, volume yebapu inoda kutsikiswa. Kudzikisa volume yedzungu rako, kungoidzikisa volume yedzungu. Don't comment about someone's weight. Just say you look fantastic. If they want to talk about losing weight, they will ask you. Apparently one thing, this is, guys, can you note this one? This one is the most important thing, right? You are on a date, right? This is my mobile phone. I'm trying to show you one picture. Don't swipe. Listen to this advert. Never ever swipe picture. Next one. Ndakuratidza iyi. Don't touch the phone. Oh, hona mai vangu ava. Don't try to swipe. Unosangana nemepono ino. Guys, kana musinga like a statement ndataura. If someone a date is showing you a picture, ona ndiye mwana wangu. Don't say, Tony, woda kuswipe. Why? Don't swipe. Oh, ndiye mwana. Kana iye achida kuswipe ndiye achaswipe ndanoziva kuti anoswipe ku left or ku right. Unopurisa imwe nkalaka taipuduka. Ukafunga kuti murume wako ingocha nawana akaisa ningirikikidze varume. Never ever, even work. This is a very good advice I'm giving you now. Even kubasa, if a colleague is showing you a picture like this on your mobile phone, this is my picture, this is my son, don't just, oh really? Don't ever swipe.
You can't swipe left. He knows kokuswipe ndiye muridzi wayo. Yeah. If akakudza no, on Friday ndine doctor's appointment, don't ask what for. Shamari, kukana chida unobvisa nhumbu kuti agororwa neyo, kukana zviri zvimwe, kukana necancer, don't try to put munhu pakona. Ingomuti I hope you're okay. Yenda chakudza no, I'm okay, appointment yemwana wangu. Kati inongori regular appointment, lo check kuti ndine mafibroids. Oh, this. Don't ever say why. Appointment also don't test your AIDS. No. Don't put them in an uncomfortable position of having to tell you their personal illness. If they want you to know, they'll do so without your inquisitiveness. Right? Always treat my cleaners. Restaurant. Always treat my cleaners a restaurant. Same level, nema waiters, same level na owner way restaurant. No one will ever be impressed by how rude you are to people below you. And people will notice if you're treating them with respect. Ndamboshtaura earlier. Usafa wakada kusukwa max nekurafran we sit up as traffic. Can you come and sweep this place, man? Waiter, can you come and sweep this? Don't try to show off as well. No, tip. You can leave a tip. It doesn't go to kangano. Nemo askana unagasia tip. Regakutora change yeo no big outside. Are very smart. Osia tip yama 15 net 10. You was more at 10 if a voice a moment. Apana junjinonya zase mukazi kana murume. Anotiva no asia tip. Umumuna no see a tip so obaenda kubi aenda kuno waita zvenema plus kudzimba dzevano kuna vamwe varume vanosiya vakaisa kamera macoins ukaona macoins akazara ari mapound coins akazara muchidish rega kunonga kumba kwoenda kwomukomana wako kuna vanhu vane OCD vanotoziva kuti pound radona kana rarisipo unozvinyadzisa unoakizwa mbavha. Listen, ukaona kune dhodhi mutoilet, try not to flush it. Kana raramba kuenda harisi rako, usada kuriburisa netishu, uchariburisa zvorara ne 7 days ririmo andozati dhodhi rasekurudhimbi. Sekurudhimbi vakadoenda kumusha. Explain uchiti kudi wariburitsa ukarisa newspaper ukaisa muhomwe. Kana risiri rako leave it. Totiroro. Siya dhodhiroro ririmo muchembe imomo. Wana ririmo. Ngoti asi chembe nyaya yeflash here. Zvenye zvokuda kuzosota maproblems amona ari pamba pevanhu kana samwe unozvivhiringidza wega. Akateerera. Kana munhu achitaura newe rega kutaura naye uchakataura pafoni matodi uchitamba game dzepafacebook ndiripo zvangu tarisa munhu kuface kana uchitaura naye. That's rude kutamba nefoni. Don't ever advise munhu usina kukumbirwa. Zvandiri kuita zvandiri kuona ndiri kukupa advice hapana mbondikumbira tipo advice. Don't ever do that per date. You can do that on a Facebook page. You can't do that on a date. Utanga kuto advice. Unozati mari yako unogona kutosave wakatenga. Unozati unogona kutosave wakatenga. Ko ndikazokubvunza ndiwe wakatenga chine yako. Unozoexplain kuti kudii. Never give advice until you are asked. Kuno mukomana ari munomo ndogara ndichiona zvangu akangondiona tichingoda kwasanganiswa unoziva ndogona kugadzira mapepa chakuti ndogadzira mapepa munomo ndokutsvakira kuti passport yangu apa inini ndinondori nemapepa haana kutombobvunza naye une mapepa angwasoma zvikanzi ndogadzira mapepa muno here muuk ndogadzira arimo muuk nanhasi haana mapepa mukomana iye but aida kundiadvise ndotozama nigeria anokwanisa kugadzira chitupa chamari akazonyara otonzwa unoita basa rena ndoshanda kuva vanoshandisa vanhu asina mapepa wakangowasoma tanda mapepa ndakaita mapepa ndichitanga kutopinda ndakatongopinda vanhu vaitotiza immigration ndichisara ndiripo vanhu vapesa kutofunga ndini ndoshanda neimmigration because usasoma kuti munhu ana mapepa kana usasoma don't try to give advice until you ask. Kana ndisinga rega kuasoma ndotsvaka toilet kana ndichifamba ndakadai
pamwe ndotsvaka musikana wangu iwe kuti toilet dziri akuudza ndotsvaka toilet ndiani munhu akafamba akabata apa hazviroti anoda kunoweta. Don't assume kuti anoda kutsvaka pekunowetera. Ndo mistake imwe yatinoita iyo. So advice, limita advice. Kana nchida advice ndokuudzai inini ndokutsvaka advice, right? When meeting someone after a long time, unless they want to talk about it, don't ask them their age kana salary. Nayo kwakazoenda kwekwe wana makore mangani kwezvino. Wakutambira mari. Zvino zvinosiyai. Mind your own business. Unless anything involves you directly, just stay out of it. Ukaona vanhu vachibatirwa nevabereki vake kana nehama yake kana nemurume wake chaichai achiabuse, never give advice. Munozviziva here kuti vamwe vakadzi vakakurambai because you criticized vanhu vavanoda navo. Never ever criticize boyfriend yemunhu waruda kunyenga. Kana uchida kudiwa chop chirika ndikudzi, don't ever criticize murume wemukadzi wauri kuda kunyenga kana kuti girlfriend. What you're doing kana uchicriticize, you are actually making them doubt their choice. Asi ndakaita mistake. Saka kuda uyu pamwe ndeimwe worse mistake than kudai wandakada. In fact, kana uchida kutodiwa chirika tikudzise kupfimba vasingazi kupfimba. Kana uchida kudiwa nemukadzi, murumbidze kuti murume wako munhu ari right zvokuti murume wako ari munhu ari right. Iye ndio kuti no anondirova uyu. Hambondibikira, hambondikisa. But he comes across as a nice guy. Is there anything you can do? Asiwo chimunyenga. You've got a better chance yekudiwa than kumuti zirume rako ndakarona nezigumbo raro riya ndakarona ironda vakadzi nosanzi zirume rako rainda mupauri tikude maziso tikude maziso ndairona rinohura. With that thing yauri kuita ka uri kutraumatiza munhu anga achatokuda nekumuudza zviro zvisina nematuro ese. Hazviso manyengero, haunyenge uchidero. Don't ever criticize ex wamadhamu vako kana kuti munhu wacho wakupimba. Hakuna trauma yakanokunda iyoyo. If any, itoita senge usingamuziye zvako. Ndinotokupa advice. Ndosamuchirangwa nasikana azhinji. Panzvanga kuti murume wako rari huriwi. Ndaitochoti sei waida murume akadero. Aihura munhu wese waitozviziva mutori kuti anohura. Iwe ndiwe wega usingazvizivi. No. In other words, uri kuzama kumuudza kuti haasi smart. Mumuudza kuti you look like you were very good couple. You know, everyone was. Ndaitochiva wachiti murume marriage. Nona. Unoziva sometimes ndo zvimwe zvinokurambisa izvo. Right. Maglasses. Especially vakomana kuNigeria kana mukaona muvatranslateravo. Masheds. Nyange kune rima munoona muNigeria nakarova masheds. Munoapfekereko masheds. Moda kushedha sadza here. Uri kuenda kunhu kwakusina zuva unongorova masheds nepakati pausiku anenge akapfekwa masheds komana. Please. Uri muCIO here unofamba wakavhara meso nemasheds. Yeah? As a sign of respect, bvisai maglazi enyu kana muchitaura nomunhu masi. Tiri kutaura nomunhu akadai. Beko uripo here. Bvisa maglazi ako makadii. Same neheti. Heti dzedu tobvisa katakumusha. Makadiwa. Tiripo makadii. Kana kutorega ipfeka. Vamweni mutopinda nekepesi muchechi. Mwana. Shamwari maNigeria anongorovera masheds munight club nemaheadphones. Sometimes unoona muNigeria akakuisira maheadphones munight club. Abuya nemaheadphones mutumba kadaso. Dziri kuuya nemaheadphones mabeats waya. Kune manight club ema headphones. Ekuti munhu wese anopiwa maheadphones. Inonzi silent disco. Munhu wese anonzi okay munzeve. Saka anenge achirira paini. Oh, it's very good. My headphones are around 150. But kwete kuya neako pano ukumba boys musadero. Eye contact is as important as your speech. I know kuti tichikura kumusha waitukatarisa mubereki kumeso mubereki ati wanga uchiruka mudai so mbama yaunorowa
vabereki vedu kudhara vaida titaura takatara pasi wakadai zvibata chirodzi wachidai zvikwenya mhino kana zvibata pauma, something to show humility. It's now different cultures atinadzo kuno. You have to look in the eye. That's someone in the eye there. Toenda ku 21 andachagumira pa 21 boss ndanet. Never talk about your riches in the midst of the poor. Kana uri pavarombo, don't ever make a mistake yekutaura zvokufuma kwako. Kana uri kuvanhu vari kuZimbabwe vari kutamburawo vari kutsvaka bhondi, rega kutanga kutaura zvemapounds. Kwedu mapounds izvo zvinoita totenga mapounds here kubritain kwatinobva uko. Izvi tatopinda mubhazi aiyo. No, never ever talk about your riches in the midst of the poor. Hazvikupi mamarks, zvinotokuluzisa mamarks. Don't ever talk about your children in the midst of the barren. Ukanga waziva kuti pane murume asingabari kana kuti munhu asingabari ari padhuze asina vana, couple yagarisa asina vana, don't talk about vana. Mwana wangu zvinda mutema magrosa, mwana no. Hauwani mamarks naizvozvo. Usaturunura zvevapfupi nekureba. I think ndakubetserai nhasi. Muda ndikontinue. Right. Ndochikudza kuti why varume vari married vachidiwa, vanhu vari single vazhinji makukundwa nevarume vari married. Let me tell you this guys. A lot of single men are now single not because havagoni kupfimba, but vari kutotorerwa nevarume vari married. Munhu ane mukadzi anoita magirlfriends 4. Iwe uri single usina kana girlfriend usina kana boyfriend. Let me tell you guys, you single women munoita unoshaya boyfriend 1. Mukadzi ari married ane maboyfriends 4 ari single, vese vachibelieve one story. Do you know kuti varume muri kuhurigwa zvazvo kuti memuchiudzwa same story mese? Ndiwe wega nemunhu ari married. Masingle ladies akati baba so achiti I believe I receive achingoti I believe I receive ari kumachechi. I'll tell you why. The reason why married people appeal to single people, they've learned to be sweet and romantic. Varume vari married, kana uri munhu akamboita marriage usingagoni kuva romantic, uri dofo chairo, munhu akambodivorce kana unofanirwa kunge wane experience. Munhu akambokama ng'ombe akuziva kuti mombe tsiru manhenda waikama haingosviki kungosunga uchidi unoita wokanda tambo uko wotenderera nekuseri unomurudza tambo wodaiso kusunga. Ukaona munhu anoti mombe tsiru anosvika achida kubata kuti asatambokahwa inokava mombe. What am I trying to say? Vanhu vari married vakuziya kupfimba, vanoziya zvinodiwa nevakadzi. They will have my girlfriends 4 or 5. Iwe neusingle wako usina kana 1 because they are romantic. Most Nigerian women like to date married men instead of single guys. Zvazvo zvakanyorwa pane imwe study. And when you are single, you still have a lot to learn from married men. You know that a married man has an advantage of he's been dealing with one woman every day, every night, every day. So I have an opportunity to learn a different woman. Anema pin. Pilot ajara udriver mota yake ndege yake 1 akazwana imwe ndege nezvidobidobi anoita 2 pozanga ngojara inongori nebutton wanda kuti keche yakwira landing go autopilot right. Saka you need to know that married men are not they're not people to mess about. Kana uri a single woman, don't ever say rega ndingokwirwa nemunhu ari married kawani ndozomusiya. Vazhinji vakatozoita babarika seizvozvo, vanakirwa. And most married men, they are less stressful.
munhu ari married munoijuza ati kana na 10 p.m. atova mumba mamadhamu ake achandifonera achindibvunza iwe uripi midnight. Sometimes vasingle people unoti uchisvika kumba uchangopedza kudropewa akuti uripi ita video call tone unani married man anenge ane mukadzi wake anoti ita video call yechii. That's why mchizona sometimes when are married manto kutorera vakadzi ivo vari married. Vakadzi vazhinji vari kudana nemaboyfriends munana town wavakomana vamufunga kuti ari single vari kukwira vakadzi vevanhu, and vakadzi vevanhu vanoziya utsanana chavo kugeza after bonde, because hakuna mukadzi wemunhu anodzokera anoenda achinhuwa zvine mumwe murume kuti hey madam iva soon after sex vanogeza. Vari kugeza soon after sex kuti vasanobatwa kumba kuti vahura. Hausi utsanana hwokuti utsanana hwokucha unobatwa uhwo ndosvika ndichinhuwa mumwe murume. That's what I'm trying to tell you. So iwe ataura kuti kana uchidheta emarried man une peace of mind. Munhu ari married kazhinji kacho ari romantic. Romance chacho anogona romance kunda munhu ari single. Munhu ari single anoti ndiwe squad dziri single ndizadzongoti bhurugu paside svondira bhurugu paside. Munhu ari married anokurura bhurugu. Unoziva kuti kukurura munhukadzi bhurugu kunotova tena on. Let me tell you guys. Kune zvinhu zvidiki diki zvamusingazivi. Kukurura mukadzi hembe chako kumukurura kumuunbutton kumubvisa bra. It's a turn on. Varume vazhinji vari mumarriage imomo vamwe vacho 20 years havatombogona kukechenyura bra kubra kudai. Ukaona uri murume usingagona kuti bra in 2 seconds kuribvisa. Start practicing. Madam vako havafaniri kukuita vakurara. Ngavatenderere udzidze kuunbuttona madam vako keche vakurure uchionawo macaves amadam vako. Vanawo macaves vakadzi vamunawo mudzimba ari kutoonekwawo nevamwe ari kunze ari muzisiketirura vanopfeka rakati guvhuguvu. Vanhu vanenge vadozuma teta tosikana tatona uyu mukadzi akatakura uyu mukadzi ana wewe imwe baba nhemwe muchimanyira vevamwe futi kunze uko. Varume vacho vanohura ivavo nzara ine vakadzi vavo mumba umu uko vachihura uko vakadzi vavo ndovane kuti nyanya kutambura futi nenzara. And murume munonzwa kuti anodya kunze mumba pakamwe akaguma kudya 2003. That's why vakadzi vamwe vachiziva kuti awangu murume haadyi nemama munyebera. Imwe ambuya murume haadyi kumba kwenyu but kusango uko ari kuita kukambura nhasi ne. So guys, need to learn from married guys. Married men. Don't. Saka ingazorebesa live panaida kutaura kuti vamwe mugona kuda kuziva kuti kosei murume akanga atotaura zvese ati ndoda kuuya nechitatu ndoda kutozokurora suddenly nobva kuti pa nobva ngochinja. These things do happen. Unongona munhu achinja mauyu. Saka maattitudes aya ndamboreva ari kumusoro ikati kwacha ikauya munhu anochinja mind. Ungona vanhu vari materialistic. Chinhu chinorambisa munhu wemukadzi kuva materialistic zvokuda ungoda zvinhu kuti gold ndoda wallet ndoda Gucci bag ndoda Brazilian hair. Sometimes izvozvo zvokuva materialistic nekushaya magoals kwandamboreva nekushaya kana conversation topic kushaya nyaya yekutaura nezvayo. So une murume on a date nekuda kuti chi isamari enda kuita nekuda kuti murume angobhadhara zvese kusada kuvalua friendship kwete yako yemurume wako. Murume wako kuti andine female friend yangu, just try to value it first but without being stupid. Nema murabwirana iwe kopi murume kuita friend
musi wachazoita weyako friend achaziva matauriro ako kuti ava ndeveve kuti kana ukaita friend kukwirana saka vatokwirana wozoona munhu yaya achada kuroora nokuti wazomuti yoda ine mamuri kukwirana wozomuti ndine mafriends echirume 3 uona munhu achada kuroora because kana iwangu wachingoti tachakwirana newake 1 iwe nako 3 saka in other words urutora kuti wazvirevera ndiwe unokwirana nemafriend. Some of those stupid things zvinoita kuti munhu angochinjaona munhu achakuroore. Be independent.